Makadini zvenyu? Tinofara, mukadiwo imi? Tinofara. Munoitwa vanhu? Ndinoitwa Baba Nyevhe. Oh, chikwata chinonzi Zvapupu zvaJesu Mhondoro Apostles munochiziva here? Ya, ndakambochiona. Vanoita nezvei? Vanoita zvokuimba mavhidhiyo vachiparidza nokuimba. Oh. Eh. Munovafarira here? Ah, zvakanyanya, mharidzo dzavo ndinodzifarira chaizvo. Chii chamungati kubva pamakateerera music yavo chinobatikawo chamakanzwa pamusic yavo kana chamakaona muupenyu hwenyu? Chandakaona chinobatika padziyo dzavo dzavakaimba dzaidzo chaizvo, ndakaona kuti munhu kana akafa, pane rwiyo rwaRazaro, tinoziva kuti munhu kana akafa zveshuwa ane kwaanoenda. Ndaifungidzira kuti hapana patinoziva kwaanoenda, asi takazoziva kuti pane kwaanotoenda. Ah, zvakanaka baba. Saka munogona here kuimba nziyo yaRazaro yacho kuti tese tiinzwewo? Ah, ndakarunzwa rwiyo, but rwiyo rwacho hachanyatsorwiziva manje. Ah, chingoedzai zvamakanzwa zvamuchiri kurangarira izvozvo. Ah, hanzi Razaro ukakumakuva, Razaro. Ah, tinotenda baba, maita basa rakanaka, tinotenda. Kunopisa. Tumai Razaro.